everyone, it's your girl Ritz McCleish, aka The Strawberry. You know there's no berries without Ritz. Varindi Muvenda and Mukororo Nikova Bed Bridge Varindi 02. Hey, when I'm coming with this energy, you know it's our show and Chakudi, whereby we give people a chance to I Ritz relationship ring and shade. But Munu Kuramba Kurambu and it just say I worry no more because Mskana Aribon Rukut inini a phone call away and then did it Popanjimbo could tend to no ramba munu asingarambiki. So for this show we have our guest. We are what do you say? Makasimba le sister. Aiwa indakasimba sham. Ndoda kuti muzi introduce kuvani. Inini guys ndauya pano kuti ndizotaura wanya yangu inini chokutanga ndonziva moyo. Ndine musikana wangu wandofambidzana naye. Saka musikana uyu ndizomutime chidanana. Saka ndakazongosika pakuti musikana uyu ndikamuti uya kumba auye. Ngachitesei jete ahade. Sasa ngoda chete kudza mari yangu inini. Plus padeni pandogala ka alongside pane wifi ka maona. Saka iye akatonda ne le wifi padeni. Autona kilo. Wifi plus kuti jamari. Una mari garden boy yochika maduwa bosa chimugwara sati mungetaini. Yeah. Sementa musu ngoti ada something genereja adi makambotaura naye ndo tindoda kukurora sha ndambotaura naye but ari ngotsika yazi but mari anenge achida mari manje ne huku zvinonaka like vete anga chingoda kudza yo akuramba kulambika nada kumuramba kuti achaina ndakuda inini arikuramba manje aiwa panapa ndo pazvinogumira manje siwa ere fifi ndizvo matosvika pakanaka saka guys manza hanziko musikana uyu anenge achingoda kudla mari apa mukoma wangu ari kuti aiwa sha ndoda kukukanda padheni anenge achingotsika aiwa nhasi ndo pazvinoperera saka see you after the break. So guys, sportswear vanakawanda vanogara vachindinetsa Ritz sportswear tinoiwana kupi. Sportswear guys inowanikwa kwaBatman. Batman ndo plug rega marare inotengesa quality yesportswear. Ndati sneakers izvezvi tiri off season kapabhora apa ari kuti aiwa Ritz udza vanhu kuti aiwachi maplayer jersey tatidzikisirei kamutengo saka endai muno kuti season ichidzoka ka munhu ngauye nejezi rake raakatenga kwaBatman. Saka munhu wese ka go kwaBatman guys ndo kwega kune masportswear akanaka matracksuit masneakers zvese zvaunoda ikoko unozviwana kwaBatman. Welcome back. Saka hanzi musikana anombosiuya pamba pemukomana saka tinoda kuzama kumbomufonera kuti anogona here kusvika patiri. Mufonere. Sadi mufonere musikana anosvika zvake. Say pa loud change. Hello baby. Ndiri bozo wangu ife iboga ko baby ndachimba uske kunoku ka 2 minutes. Ewa tisati. Saka sadzika wifi iwe uya kuno. Oh, sada ndugire chiko. All right. Mazona ke. Anda huku msikani. Huku. Ndo zanaita tango ndapo ndo huku chicken slice chicken kaya mazi chicken ema KFC ndotenga. Ndotenga andinize kutenga. Ndaneza. Pakaoma saka rega tiende kune musikana. So guys, taita effort yekuti titengere musikana huku kuti tikwanise kusvika paari zvakanaka. Saka tikona hanzi gate rakakiwa saka toda kumufonera kuti abude panze. Mufonere. Chika mufonera ndizvi. Mufonere. Ichilani busy. Anodzi mafoni musikana. Ichilani busy. Yatangide futhi. Adzi mafoni. Ngita musikana yakuti yanga iri network. Palaudia. Hello baby. Ndafika kako andikuda pagedhi pake waita sei? Kuita sota balandi ndafika inini toti pagedhi atone huku. Aiwa ndaripi. Ndikukone muna risi
Saka iwe ndakatoka nehuka sambe kutamba ndaba baby ona ka iwe tingoya titi ndako ka baby. Aiwa baby. Yes, Julie. What is it? Ndiri boka timbobuda katimbotaura panze apa. Aiwa handibudi rituwa uchidaro iwe unombozwa ndifenera kuzvitodaro. Manje kana uri fan buda kambondimhorosawo kana Julie. Ndoziva mukuita zvakashoka iwe unoda kundiramba nisewe. Kana. Kana ndibude ipape. Ndachida kuti takugira huku kanai. Ungosei huku ipapo kamuingi. Alright, tounangozvitira pafoni mudze. Saka ini baby ndandatokuda kwacheni, handatokuda inini. Handada nezvako inini. Mukomana ari kucomplain hanzi unomudya mari sterek. Tataya panapa hanzi yokuramba. Tataya panapa kuti akurambe manje yawasi kuda kubuda. Ukudarirei kudaro naiwisha. Manje iye akandiramba anowana umwe musikana kuti. Vakawanda vasikana. Iwe saka unodyira munhu mari yake izvozvo zvokuti anozowana kupi mumwe musikana. Usadaro iwewe. Mari anenge aishanda iwe wedu wega. Hapana notombomuda mukomana uyu ngaakatombodirambisati. Manje mudzi. Manje ini handatokuda kwacho ka handatoda inini ka. Saka ndatoona zviti wati handitakuda. Udilita namba dzake and naye achatodilita namba dzako. Usachamufonere urege mukomana wevanhu please. Akuzvishandira wada kuvakawo kumusha usadaro iwewe. Alright, ko ukuya moyo naye muchidziya henyu pagedhi alright. Ndozvokutongoda zvehuku. Usachamufonere imubloke number. Auchadiwe relationship yatoparara bye bye. Musikana andida zvehuku andele huku. Kutoda huku. Manje handitoifia manje. Handitoifia huku. Asi mumbamba mune makamera ase. Bosa le amengo mumbamba handitoifia huku yawo. Ndizogenda nayo huku. Yeah, guys. Musikana uyu angashingoda kungodyawo mari. Musadaro guys, mwana anoringa achishanda nesimba kuti wane mari. Kungoda kuti mungoshandisa vane vanhu azvinambonaka guys. Saka iwe kana une munhu wauda kuramba kurambiwa. Just get in touch with the Ritz Macleish aka the strawberry. Tinoipetera ipapo. Saka until next time catch you. And msakangamweka kuti kune Linbets. Bhora tiri kubheta mabhora huko. Linbets ndio betting company. Inokupa mari yako ipapo uchingowina uchichopewa mari yako and inokupa futi 200% deposit. Ndogara ndichikudzai. Saka go and bet with Linbets. I love you all.